zvakaipa vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, inini ndiri murume ane makore 38 years ekuberekwa. Ndinogarawo nemudzimai wangu nevana vedu 5 ende tikurarama tiri kuno kunyika yechibarirwa yekuZim. Nyaya yandauya nayo yakamira sekudai so. Kubva ndichiri mukomana ndaivawo neshuviro dzangu muupenyu, asi zvishoma ndo zvakazadzikiswa. Zvakawanda zvacho hazvina kufamba, uye hazvisi kufamba nenzira iyo yandainge ndichifungidzira kuti zvichange zvichizofamba nayo. So ini ndakati ndapedza kunyora grade 7 ndokubva ndachizomirira zvino kuti ndinge ndichizoenda kuform 1. Then pamwedzi umwe chete wandakagara ndakamirira kuenda form 1 kwangu, ndakangova nepfungwa yekuti ko kana ndikaita musikana ko zvakashateiko. Zezvo ndainge ndangogara ndiine wangu aitodiwa nemwoyo wangu wandaidzidza naye. Ndakabva ndatanga kunetsekana mupfungwa kuti musikana wacho ndichamutanga sei, asi ndakazviudza kuti semurume ndichangoita zvivindi. Ndakabva ndazongotaimira musikana uya achienda kuHuni, ndokubva ndatevera pese paaifamba. Ndakazongokaruka ndasvika paaiva, ndokubva ndamira kumberi kwake. Ndakabva ndashaya kana remuromo. Ndakabatsira musikana uya kutsvaka huni. Tapedza ndokubva ndazomuperekedza. Pakumuperekedza ndo pandakabva ndangotaura nyaya yangu. Musikana zvakamunetsa kugamuchira, asi ndakaramba ndakasunga dzisimbe kusvika achizonobvuma. Munoziva kufara kwemunhu atanga kudiwa nemusikana zvakaoma. Ndakabva ndatanga kufambidzana nemusikana wangu uyu kusvika mazuva ekuenda kuchikoro akwana. Ndakafara ndichiona musikana uya pachikoro pandainge ndanzi ndinodzidzawo. Ndakaramba ndichifambidzana naye musikana wangu uyu kusvika mazuva ekuti tainge tava kuda kunonyora mazama eform 4. Ndipo pandakabva ndakumbirawo kuti ndinge ndichisangana naye pabonde. Musikana akambooma musoro, asi handina kumira kutaura nyaya yangu kusvika rimwe zuva iri weekend ndakazongonzwa foni yangu yava kupinda call yakati yapinda, ndokubva ndazodavira. Ndipo paakati ndingakwanisawo here kuuya kumba kwenyu. Inini ndakabva ndabvumira pamusoro chaipo, ndikati uya baby. Ndakagara zvikuma nearly 2 hours. Ndipo pandakaona message achiti ainge asvika. Ndakabuda panze mukoma ndiri chahwiriri. Ndakaita sekunge ndichatunga dhoo because ndainge ndatononokerwa. Ndokubva ndatora zvangu munhu wangu ndokubva ndapinda naye murumu mangu. Takagara kwechinguva tichingotaura nyaya kusvika panguva yekuti nyaya dzakasvika pakupera. Ndakabva ndatanga kubatawo munhu wangu, asi aisada. Ndakaramba ndichingomubata kusvika ndazoona ava kuresponda zvishoma nezvishoma. Takasvika panguva yekuti tichisangana, asi ndakabva ndaona musikana wangu ainge ari munhu ainge akatombosangana nemunhurume. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandibata, nekuda kwekuti inini kwainge kuri kutotangawo kwangu kusangana nemunhukadzi, uye ndiye ega musikana wandainge ndadanana naye. Zvadaro handina kuda kuzviratidza kuti ndainge ndabatikana. Ndakabva ndasangana nemusikana wangu zvisina dziviriro. Takati tapedza zvedu ndokubva tanogeza ndokuzoperekedzana. Musikana wangu ndokudzoka kumba kwedu. Zvadaro ndakabva ndaramba ndichifambidzana nemusikana wangu kusvika patakazonyora mazama edu. Takagara mwedzi 2, ndipo pandakanzwa musikana uyu ava kuti ainge adarikidzira mwedzi yake yokugeza. Inini handina kumbenge ndakafungira kuti ingava iri nhumbu, asi ndakazoona ava kutouya nevabereki vake vachiti ainge aine nhumbu yainge iine mwedzi 2. Ininiwo handina kuramba zvangu, kunyange ndainge ndisina chandainge ndiinacho panguva yacho iyoyo. Chandakafarira ndechekuti vabereki vangu vakamirawo neni pane zvese. Vakabva vandiudza kuti vainge vari kuronga kuti tinge tichienda kunoreva mukadzi wangu uyu. Handina kana kumbogara ndakapikisana nazvo. Zvese zvakaitwa negwara rakanaka. Zvadaro nhumbu yaisamira kukura. Nhumbu yakasvika pakuzvarwa mwana mukomana anova iye wandainge ndakatarisirawo
vanhu vakapembera nomufaro. Takazogara zvedu kusvika tazova nevana vedu vashanu. Mukadzi wangu uyu ndakazoti gore ra2019 panova pakaitika mwana wedu wechinumber 5 ndakasarudza kunge ndichitengera mudzimai wangu chifambiso. Saka kubva pandakamutengera chifambiso ichi ndakabva ndatanga kuona kusagadzikana kwemukadzi wangu zvekuti chero pamba chaipo aisaswera mwana ainge achiri kunwa, asi amai vacho vakabva vati ngaatengerwe mukaka uya wemuzvigaba. Ndaisirwa mwana munhu achienda kwandaisaziva, waingosiya waudzwa kunzi ndichambobuda out nema-friends. Handaikwanisa kutaura, ndaingonyarara, asi chandakaziva ndechekuti mukadzi wangu uyu ainge ava kuita gumbo mumba gumbo panze. Zvinhu izvi zvakaitika kwe2 years apo mudzimai wangu akangotanga kudzikira zvandainge ndisinganzwisisi. Handizivi kuti chakanyanya kuitika kwaari chainge chiri chii. Akasarudza kuenda kuchipatara ari ega. Akati aenda kuchipatara ari ega ndokubva azonobatwa HIV. Chakanyanya kundirwadza ndechekuti iye paakazodzoka mukoma ainge apiwa mapiritsi ake ndokubva amaviga mapiritsi aya, aingomanwa mapiritsi ake muchivande. Zvadaro takagara ndichingosangana nemukadzi wangu pabonde, asi ainge asina kundiudza kuti iye ainge atova pachirongwa. Nerimwe zuva takati tiri pakati pekuita bonde, then pane rimwe gonzo mukoma rainge richinetsa mazuva acho iwayo. Saka gonzo iri rairakidza kuti iro rainge ravakira dendere muwardrobe. Saka ndakabva ndati panapa ngatimbomirai kuita bonde, ndokubva ndanotarira ndichitsvaka gonzo riya, ndokubva gonzo riya rambotiza. Saka ndakazoti ndadzokera zvekare pamubhedha tava kukontinya nekuita bonde, gonzo iri mukuzonomhanya rakabva razodonedza chigaba chemapiritsi chakangodonha mukoma. Ndakabva ndatarisa chigaba chiya ndokubva ndaverenga. Mukuzonobvunzawo vamwe ndakabva ndatoona ndava kutosekewa mugroup nekuti vanhu vakangoti avo mapiritsi eHIV evanhu vaya vari pachirongwa. Nhengo yangu mukoma yakabva yangoneta yega pasina ainge ambotaura neumwe. Takagara almost 20 minutes mumba muine runyararo. Ndipo pandakati ndichibvunzawo mukadzi wangu, asi haana kukwanisa kundipindura. Akabva atotanga kutodya magaka mambishi. Munhu akabva abuda mubedroom muya mukoma. Inini ndainge ndasara zvangu ndakarara. Munhu ndokubva aenda mukitchen, kwava kunodira bucket, kwava kurizadza nemvura, kwava kudzoka nebhaketi riya rainge rizere nemvura, kwava kuda kundidira mukoma. Even though takazotanga kunetsana paya, but ndakazongosiyana nazvo ndokubva ndarara zvangu. Ndokumusiya akabva arara usiku hwese achingorongedza hembe dzake nedzevana vake. Ininiwo kuchiedza ndakabva ndatora makeys emotikari ndokubva ndabuda apa. Ndainge ndichinzwa dzungu mukoma rekuti ndainge ndisina kurara usiku hwose nestress. Ndokubva ndazoenda kuchipatara ndakarwadziwa ndichinoudzwa kunzi ndainge ndabatawo chirwere. Sezvisineiwo ndakabva ndapiwa mishonga yangu ndokubva ndadzoka kumba. Chakandishamisa ndechekuti ndakawana mudzimai wangu asipo, ainge atakura zvake zvose aenda. Chakangokwanisa kusiya vana vaviri avo vainge vati kurei. Ndakashaya kana simba rekuti ndinge ndichitevera mudzimai wangu. Ndakabva ndasara ndichigara nevana vangu avo vaainge asiya. Mudzimai wangu akabva atanga kundiisira mamessages achindinyomba, apedza akabva andibloka. Zviri zvinhu zvakandirwadza. Kubva zvaakaendawo handina kuzomboita hanya naye. Ndakabva ndangomusiyawo. Kunyange vabereki vakewo havana kana kuzombobvira vakada kuuya kuzotaura nyaya yacho. Chava kundinetsa ndechekuti iye manje mudzimai wangu uyu gore rapera iro during December akabva adzoka kwandiri zvese nekutumira vamwe sisi vake kuti vange vachitaura neni kuti tinge tichidzokerana. Asi ini pachokwadi moyo wangu wakafuratira. Handiziviwo kuti ndoita sei. Ndikutsvakawo anokwanisa kundibatsirawo nekundipawo maadvices. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Please ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.
Regedzai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoitawo izvi zvekuprofita. Asi handichazivi kuti ndinganzi ndichiri muprofita here kana kutoti ndatova kukategori yedzin'anga, because mukoma inini ndakazofambawo ndichisimbisiwawo ndokubva ndazopiwawo masimba ekuti ndinge ndichikwanisa kunhonga tsono zvekare nekupawo vanhu zambuko iro ravanenge vauya kwandiri vachitsvakawo zambuko. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti inini ndainge ndingoriwo munhu aingozvipindirawo kumasowe kwake zvekare ndiri muprofita, but chipo manje chekuroteswa ndainge ndisina. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindishungurudza, because nguva zhinji ndaizototi kana ndakamira pamberi pedare ende zvekare ndakamirawo nevadare ndaizotogumisidzira ndava kuita zvinhu zvekukremera. Sezvamunongozivawo kuti vanhu vazhinji vakauya kuno kuJoni vakauyawo kuzotsvaka chiraramo. Saka kana ukaona munhu ati tsika nemashowe, ziva kuti nhau inenge iripo ipapo inenge iri marriage yemuno muJoni. Vanhu vanenge vachitsvaka vana, sezvamunongoziva kuti muno muJoni hamuitwi vana zvekumhanya. Kana mukatarisa 90% yemamarriages emuno muJoni panenge pasina kana mwana. Saka vanenge vava kungomhanya vachiti ivo vari kutsvaka mbereko. Kunyange vakasakuudza, it is very highly possible kuti kana ukaona vanhu vaviri vachiuya kwauri uri muprofita, vari mukadzi nemurume, vachikuudza kuti vakasangana muno vanenge vachitsvaka mbereko. Kana varume vakauyawo vari voga, unofanira kuziva kuti nyaya inenge iripo inenge iri nyaya yekuti kumabasa kwavo uko kwavanenge vachishanda vanenge vachitsvakawo kuti unge uchivavakirawo minamato yekuti vange vachiwedzerwawo mari. Saka it is very simple. Zvinongodiwa ndezvekuti unofanira kuva munhu uya anenge ari quick thinking, kuti pachaunga unge uchinhonga avo vaunoona kuti uyu nekamugezero kake uyu anorakidza kuti anokwanisa kuita kafuture kari nani, then unobva wasumudza munhu iyeye uyo anenge achirakidzira kuti twumari mbichana tunenge tukuripo, wobva wamuudza kuti kune zvikuru zviriko kumberi uko zviri kuuya. Saka izvi ndo zvandainge ndichiita mukomanashi, zvekuti munhu wose ainge ava kungoti madzibaba vanoona, pamba pangu painge pava kungogara pakazara mukoma. Saka pakabva pazomboita time yekuti kana kubasa kwacho there was no need yekuti ndinge ndichienda kubasa, because at that time mari yandainge ndichiwana ndaiwana at least 150 rands a day. Saka ndaizoti kana ndabva kubasa ndaibva ndatofind out kuti panenge patori nevanhu vatatu, ende vanhu ava vamwe vacho umwe noumwe aikwanisa kungondisira 100 rand, ende izvi zvainge zviri zvinhu zvaiitika every day zvekuti ndaiyeresa vanhu kubva kuma past 5 pandaisvika pamba kuzonosvika kana kuma10 ndava kunzwa kuti yapana pandaneta. Ndakabva ndati kubasa iri, basa raMwari iri iro ndo rainge richindibhadhara kudarika uko kwandainge ndichishanda uko. Ndokubva ndazosarudza kuti ndinge ndichiresigna, ndokubva ndatanga zvangu kushandira vanhu ndichishandira zvekare naMwari. Mukoma ndakaita mari yainge yakawandisa. Then there was this other day pandakazosanganawo neimwe ngirozi mukoma. Ndakasangana naye mukadzi uyu, but iye manje pandakamukumbira mafoni numbers ake iye akabva andijamukira. Saka paakandijamukira ndo pandakabva ndazoshandisa experience iya yekuti munhu unofanira kuita inonzi quick thinking, ende ndakabva ndatongomucalculate, ndikabva ndatoona kuti munhu uyu inhema uyu kana kuri kunzi agere nemurume wake, it's either murume uyu akatongosangana naye muno muJoni kana kutongoti ari pakutongotsvakawo. Ndakabva ndati madzimai ndiri kuoneswa, vakabva vati muri kuonesweiko nhai madzibaba. Then ndikabva ndati ndiri kuona kuti murume wamugere naye murume uyu hamuna kubva naye kuzimu, makasangana muno muJoni. Ndokubva amira paya, because taitoita sekunge vanhu vari kufamba vachidzinganisana. Ndichimukumbira mafoni numbers ake, ndokubva amira akati hongu ndakasangana naye muno muJoni. Vakabva vati kazi pane zviri kuitika here nhai madzibaba? Ndikabva ndati hongu zviripo, pane zviri kuitika. Munozviziva here kuti
amai vemurume wenyu uyu vane zizi ravo iro ravanopota vachitumidzira zizi iri, iro ndo rinopota richuya richiitira tsvina pamukova wenyu. Saka imimi pamunozomuka paya makuseni muchibuda mumba menyu munobva mazotsika tsvina iyi, then tsvina iyi ndo iri kutadzisa kuti musazobatira pamuviri. Mukadzi uyu akabva ati, madzibaba apa mandiudza chokwadi, nyaya iyi yamataura nezvayo ndakatomboiudzwa kuti vamwene vangu kumusha uko havandifarire nekuda kwekuti ndakasangana nemurume wangu muno muJoni. Zvino ndingapafambisa sei? Ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichikuvakirai minamato panapa, but ndinoda kuti munge muchizouya kumba kwangu zvekare chindipai mafone numbers enyu. Saka ndakabva ndazomuvakira munamato mukadzi uyu, but munamato wacho wandakamuvakira wainge uri wekuti ndinge ndichisunganidza pfungwa dzake pamwoyo wangu kuti iye ange achizongofunga nezvangu chete. Ndakamuvakira munamato timiremo munzira muya, iye ndokubva azoenda zvake kumba kwake, inini ndikaenda kumba kwangu. Usiku hwacho ihwohwo akatorota nezvangu, akatorota ari mukadzi wangu. Saka akazongoramba ongouya kumba kwangu ndichimuyeresa zvekuti akatomboita masymptoms emunhu ainge abatira pamuviri. Mukoma, at that time ndo pandainge ndava kufunga zvekuti ndinge ndichienda kuMozambique kuti ndingonorombera once izvi zvekuva muprofita izvi, because macustomers acho andainge ndichiwana ainge ati one day. Ndo pandakatanga kudanana naye mukadzi uyu. Ndakabva ndamhanya nekukasika ndokubva ndazoenda kuMozambique, but ainge achigere nemurume wake. Pandakazodzoka ndichibva kuMozambique ndo paakangouya akagara neni kwemwedzi mishomanana, akabva abatira pamuviri. Akafara sei mukadzi uyu? Ndokubva amboti iye ainge ari munzira kuenda kunoona amai vake, but akabva azoshayika mukadzi uyu, but iye akatogara ashayika kudhara apo pandainge ndichiri kuMozambique. Pose apa pandakazosara ndava kugara naye wainge wangova mweya wake kana kuti mumvuri wake. Vanhu vaifungidzira kuti achiri munhu asi ainge angova mumvuri chete. Ndainge ndakamuchekeresa apo pandainge ndiri kuMozambique. Mukomanashi pandakaenda kuMozambique ndakabva ndangopinzwa mune rimwe bako. Pandakapinzwa mubako umo ndo mandakabva ndazonzi ndinge ndichisiya imwe mbiya iyo negate randakatengeswa. Saka zvinhu izvo ndo zvinopiwa makomborero. Handizivi kuti ndingati nemidzimu here kana kuti nengirozi dzinogaramo mubako imomo. Saka paya vanhu pavanozouya kwandiri ndichivashandira, ndinenge ndichitora mablessings awo anoiswa mumbiya zvekare nemugate iro randakasiya mune rimwe bako ririko kuMozambique. Asi mukoma, izvi hazvina kuuya mahara, because ndakabva ndaudzwa kuti panodiwa ropa, ende ndakabva ndazongosarudza mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye. Ndakasarudza iye nemwana wedu uyo waainge akatakura mudumbu rake. Ndiyo confession yangu iyi mukomanashi. Nanhasi uno zvechiprofita izvi ndo zvinondiraramisa, but zvine mibhadharo. Zvinhu izvi zvine mibhadharo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi zvine mibhadharo zvinhu izvi, hazvingouyi mahara. Pakaipa maybe ndokusaka vachiti manifest, kana usina mari handikubatsiri, because ivo vanenge vakatosacrifice a lot. Vanhukadzi dzidzai kuti kana uine partner yako, famba nepartner yako, not kuti unofamba uri woga. Pakaipa.